Murisei. Zita ndoitwa Peter Mutarani and welcome back pano pa Peter's Passion. Ishungu dzangu kuti ndinge ndichitaura nemi. Alright, nhasi ndine kanyaya kadiki-diki. Ndandichiobserva zvangu ndichingoonawo hangu ndichingofunga. Ndinowanzongofunga so. Right, nyaya ndinayo ndeyekuti ndakazonzwisisa kuti why ma-celebrities vazhinji vacho vasingachataure nevanhu vavakakura navo kana nevanhu vekuziva. Vanotova neushamwari nevatorwa nevanhu vavasingazivi than nevanhu veukama nevanhu vavakakura navo. Ndaisazvinzwisisa ini ndichiti kutsvinya kudada and all that. But ndazozvinzwisisa now nekuti ndaane YouTube channel. Saka pana pa YouTube channel ndirikusendera vanhu malink, ndikuforwardira vanhu zvandiri kuita, but vanhu vari kublutika zvekudaro. Vanhu vari kublutika. Even uchindiziva, even utori mufeso wangu ndikatokusendera paya utombobatiki. I know kuti vanhu vanenge vari busy, but chatechingokumbira paya isupport yenyu. Kuti aiwa support umwe wenyu wakumana kuti kana takusumuka tisazokanganai, tasumuka tisazokanganai. Saka manje vanhu vanozotoona ndevamwewo zvavo vasingatotizivi, vototi who is this guy? Anomboita nezve, vobva watolike paya, vobva watosubscribe. Saka pandinozoita following yakawanda, pandinozoita vanhu vakawanda vanonditevera paya, nditarise ini ndoona hapana kana shamwari yangu yandakakura nayo, hapana kana hama yangu, pandatongoona kuti alright, rekanisiyani nevanhu havadi kundiona ndichibudirira. Ndozvinenge zvatovepo. Vanhu havafariri kukuona uchibudirira. Ndosaka muchiona ma-celebrities achitambira kure nevanhu vakakura navo, nevanhu veukama, because vanhu havadi kukuona uchibudirira. Munyaya ndoda kungotaura before ndaenda. Ini ndinowanzofunga zvinhu zvakawanda so ndichingofunga. So nyaya imwe yandinayo ndeyekuti iwewe ukaona vanhu vasingachakukwereti mari, vasingachakupi mari, munhu wawambokumbidzana naye uya vasingachakubetseri, ziva kuti pane pa1 pawakabhaisa. Unogona kunge watopa kangano, but iye hanopa kangano. Regai ndikuudze chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vasazobetserana nemi. Ndakakusendera mari ne-e-wallet kana kuaccount, hamusi kuconsider mafees. Mafees ayaya ekuti nini ndakuitira e-wallet. Kana iri e-wallet ndinochajiwa 20 rand yekuti ndikusendere mari iyoyo, right? Then iwewe manje hauna account yekuti undisendere back kuaccount kwangu, unenge uchida kudeposit. Pakunodeposita futi paya ndinorohwa 20 rand yekuti wadeposita mari yandakakusendera. Now inini pakukupa zvandakupa izvi, yes ndakupa kana iri 1000 rand kana 2000 rand ndakupa, but inini pa transaction yataita iyoyi ndaruza 40 rand. Ndo zvinhu zvinoita kuti usabetserwe futi kana usingaconsider mafees. Every time pawasenderwa mari, nzwisisa kuti pane mafees, saka bhadhara mafees. Chimwe chinhu chinoita kuti iwewe usasapiwe mari nemunhu wawaimbokumbidzana naye, pane 10 rand iyaye yawakakumbira kana kuti 5 rand muchifamba mese kana kuti musi wamamuri mese ukati ndipo ka 10 rand 2 minutes ndokupa tamberi kana ndokupa kumba. Ka 10 rand ikako iwewe wakangoka neglect, wakakazvidza ukati kana basa hauna ukadzosa. But ka 10 rand iko kaya kana unhongwa kanotori important, munhu anonga achitokada. Saka iwewe imbofunga munhu wakakwereta ka 10 rand ka 20 rand ndawanzosera mari dzevanhu, ndanoda kutokutukai. But kana une chikwereti even che 20 rand kana che 10 rand inawanzosera mari dzevanhu. Yes, inini ndiri kutaura zvinhu izvi from experience. Inini ukandikumbira 10 rand dzosa 10 rand yangu.
because kunge ndinayo hazviro kuti handisi kuidaka ndoda kuishandisa, but pauri kundikumbira ndakuona kuti alright uri kuida agently rega ndikupe, kana wati uchadzosa handirwadzi kupa 10 rand usingadzosi, but iwo kana wanditi unozondipa dzosa mari yangu, simple as that. Chero iri 2 rand tikatadza kutrustana nemari shoma tichazotrustana nemari hombe. Ndo chimwe chinhu. The last thing chinoita kuti usapiwe mari nemunhu wawaimbokumbidzana naye, paunopiwa mari unopiwa date rekuti kana kuti unopa munhu date kuti ndokupa next week musi weMonday kana ndokupa next week musi weFriday kana paweekend. Ukakona kundipa mari iyaya paweekend, you have to negotiate with me politely, kunyatsotaura neni zvakadzikamira, uchintondiexplainera kuti sorry wangu ndatadza kusendera nenhau yekuti but ndichadai so musi wakati kana ndichadai so musi wakati. Ndinozvinzwisisa kuti dzimwe nguva zvinhu zvinogona kutombonetsa, zvinotonzwisika chaiko kuti pawanga wakapromisa paya mari hadzina kuzobuda, but kana dzaramba kuzobuda iwe uchitaurawo neni, chireka kuti inini nditange kufunga kuti saka why ari kundiignore, why zvazodai. Haisiyo nyaya yacho. Iwewe unza mari yangu musi watakawirirana, kana watadzawo chitaura kuti ndatadza, chete ndo kubetserana nevanhu kwaungaita muupenyu. Saka ndanangoti ndisheyewo nemi zvinhu izvi zvishoma izvi zvakawanda zviri kuuya. Kana uchinge usati wasubscribe, baya that button, it's free kusubscribe. Baya subscribe, baya like. Tinosangana pa next video. Goodbye.